ZANU-PF party iya ichizofumurwa fadzai maire auye akanyatso outline zvese zvakaitika muzuva ranezuro. Aiwa muri Zimbabwe azviperi mushe munoziva kuti fadzai maire anenge ane maconnections aiwa nevanhu function yeCCC yakaadaptiwa nezuro. Sandambina mashoko ayakanyogwa nafadzai maire noti bva subscribe like kuti on the bell icon. Ndotanyatso kunyora an updated vision anyora achiti horrified by the torture and unlawful arrest of Senator Ed Jameson Timber and youth activists who were having a private meeting at his Avondale residence to commemorate International Youth Day yesterday. Armed riot police stormed his home, tear-gassed young people peacefully sitting in his garden, and frog-marched them to police detention. This tragic incident had sad echoes of the Soweto uprising and must be condemned by all progressive citizens. It is not a crime to demand a better society. We need new leaders. Ndo mashoko yakaitwa nafadzai maire achiti aiwa vakomana ava vaikatone private meeting yavo but riot ndobva yauya ndobva yavakandira matear gas vese vasakwanisa kuescape ndobva vatogwa. Aiwa muri Zimbabwe chimbotudzai nezviitiko zviitika nyika yeZimbabwe. Aiwa this issue is very concerning, inofanira kutotogwa action. Chimbotudzai sevagere muZimbabwe munotodii pamusoro pechiitiko chakadai kuti munozviona sei zvinenge zvichiitwa nethe riot yeZimbabwe zviri pamutemo here kana kuti. Chimbotudzai mafungiro enyu atilinyanya kukomenta zvakawanda pene mucomment section yedu mutudze mafungiro enyu. Musangano subscribe kulike pamwe chete nokuturn on the bell icon.